Regai ndigare ndaisa disclaimer newarning zvakare. Pano ndepemakuhwa nekuanalyza nyaya dzose dzemumastreets, so vaya vanouya vachizoda kundiataka vachitukirira zvinyadzi nekuti ndinenge ndabata macelebrity avo, ini ndinobloka ende hauzombofe wakakwanisa zvakare kukomenda pano, asi mavidhio uchimaona. So nhasi tiri kuzeya nezvenyaya yaSir Wignell, avo vane akaunti yavo yeInstagram iyo yanyangarika pasina tsananguro. Ndinokugamuchirai zvakare panonzi pano patinokuunzirai dzese dziri kupisa pasocial media. Kana iri first time yenyuwo kuva pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So kune avo vanga vachitevera nyaya dzaSir Wignell, muchayeuka here kuti this is not the first time Sir Wignell's account has gone missing. Previously, his Instagram was allegedly hacked, and the so-called hacker went on to expose machats ayo aSir Wignell vachitaura nyaya dzerudo, vachifleta nevakadzi vevanhu vane mukurumbira, vana Miss Reddy, vana Kiki nana Madam Boss, zvakare nevakadzi vemaprofita. Chiitiko ichocho chakatrenda zvekuti vanhu vakakatyamadzwa nazvo, asi kunyange zvakadaro Sir Wignell vakakwanisa kuramba vakadzikama, and eventually the story died down. So kufungidzira kwave kwakawanda, vamwe vachiti kunyangarika kweakaunti yaSir Wignell kunogona kunge kune chekuita nekusawirirana kwavepo pakati paWignell naLulu. Shoko riri mumigwagwa rinoti mukadzi waWignell, Lulu, anenge akabata mameseji anopisa kubva kumabeaches aWignell. Imwe sosi yakatitipira yakanyora ichitiudza kuti hai pano ndapota viga ID yangu, chivhayo apinda ma1, Lulu abata mabeaches aSir Wignell kuInstagram, saka ari kuti haachade, wiki abva abvisa account, asi hazvina kumira mushe kutaura kuno. And of course, mafans atotanga kurwisana nemashoko. Some people think Lulu is in for the money despite the drama, so hapana kwaanoenda, while others believe kuti she might be fed up with his alleged antics. Mumwewo ndiye anyora kuti Lulu anga adya mari nguvai, ngaadzikame. Lulu should take a page from Sonia's book and focus on the bag. Ngaangoziva kudya mari. Now Wignell ane mabusiness makuru, maplots 7 Dzimba, 5 kuChipete, Chishawasha Hills, Grayston Park neKubrook. Lulu hakuna kwaanoenda, anotoziva zvechihure chaSir Wignell chese. Tambo haisvike kuparafini, asi anongogonyerapo. While it's all rumors at this point, Sir Wignell has often been known for his bold moves on social media, whether it's flaunting his wealth, engaging in feuds, or making grand declarations of love for Lulu. The sudden disappearance of his Instagram account raises so many questions about whether this could be a reaction to domestic issues or simply a strategic decision to lay low for a while. Muri yeZimbabwe, munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu. Ndatenda.